Asi unodana naye. Ndiri kana ngadainda kuno ndichikuti ngavarege kunditukana. Chete. Mbudzi yacho kuti vaiwana. Message ashonadala aiva akawanda saka ndisunyatsoziva kuti musi vakanga vasiya foni vakazofonera ndatanga kusenda mameseji ndichiti ndiri kusendera murume wangu ndobva vazofona ndakatovaudza kuti foni havachiriwo vanayo pari zvino ndikasvika pavari ndokupaiva foni pandakasvika ndakuvapa ndakangotuka saka makatokwa saka muroi pane zvinenge zvichiitika zvekunozokumbira zvasiri kutsanamushoreda asi pane nhau yakanga yaitika kumashure yekuti vaiti vada kuti tionane ndobva ndati ndifunga kuti isusu tiri tu tingaonana zvinotoda kuti vakuru kana kuti veukama vezvivo vatibatanidze saka vakatoita mazuva vachitaura nyaya yekuti vada kuti tionane ndobva ndapedzisira ndatofona kumba ndobva ndati zvinoita here kuti ndiende kumba kwavo kuti isusu tinoonana pamwe chete nemurumo ndobva zvanzi zviite nepamwe pandakatombofona ndobva vatimirei ndipe nhamba dzedu bamukuru ndobva vafona ndobva ndataura nyaya yekuti vari kuti vada kuti tionane saka ndikanaiti nhau yekuti kuonana imamurombe mega kuonana isusu tisitega tinoita tinoonana ndobva ndamira ndakadaro saka ndo pandakazoti inini ndini kutoziva ndakavatadzira saka kuda kundiona pamwe handichazivi ndakabatikana nedare mihosha yangu zvishoni kuibvunga asi havana tsananguro dzakabva ipapo saka mwari pamuti handotenda zvandoda handisi kuramba mhosva yangu saka ndiri kuti pari zvino bvudzi yezvino ndiri kutsvaga saka ndiri kumbiwa kuti mongonditiwedzerei kumazuva ndouya nemuripo wangu ndovaripa mhosva yangu handisungana mazuva imwe neuromboshua zvinoita kanaka munouroi zvako munodhura ati tingotarisao zvekuti kuitika kwenyaya mona kudakaipara mhosva akange achibvuma mhosva yake anenge akumaganira kumposi inyaya yekuti inyaya dzekutsamwa nemusvitsi munhu anozozvona papa nezvinokanganisa saka murume wenyu wacho ari anga akazinyaya yake zvikara achidepari yamutaura nini kuti ndoandafunga kana kuti nditi ndinorwadziwa naamai angu handirwadziwi naamai angu ndozvishandira isi zvafanana zvakasenda meseji ndandotoudza kuti tirisemone hembe dzekrismasi dzauya sezimwe noona sineze meseji chindotiona ipapo yekuti vane mwana handiti ndikatoti mimba mungagare mune mwana asingazikane kumhuri kwake tonosangana kwabangura ndizvo zvandazva
tonosangana kwakanguru mukoma murume wangu nechitoitirawo iye inovanomuwapura ende hapana panengatambura kana mbudzi yavo ichi achideka kuti ndiri kushora dani handiti inini chananga ndaenda kunomo chekuti ngavarege kuzvitukana chete chete mbudzi yacho kwekuti vaiwani vachizombokushaya mari yokutengerangana mbudzi zvii zvekuti ngendeitiro tomoenda chikonzero nei ino kawi munhu acho muchibayiro chibayiro kanorwadza ndamukana uye pane munhu wemubhaibheri akanga atonzora mwana wako kuti chibayiro mwari aida kumutesta kuti imarwadzira anoita mwana uye nemwana munhu anga avhumani mazvo ndopakazopiwa vairunda chii saka ikwana muri kuzovaregerera unoona tovaregerera yauye munhu saka chindai mukatuka vatokuya atotuya tite kwava mukuru murizikano ogara